Halo Tano. Muri mawani Tano mvura yaramba. Ndona kuti neko vega vakaita government I think kuti vanogona vakazoshaya mvura mari yekunobhadhara mvura. Because hakuna kana mvura iri kunaya. Tano kuuya dai mari ganda ku South Africa ne situation iripo so far kuZimbabwe su South Africa kuchiri nani dai mari ganda kuuya. Ndava izvo mukufambira musikana womugurupu handiti. Nokuti makadiwa mugurupu maakuda kufambira musikana yeye masvika kuno mari yebhasi yabva kubva mugokwe kuenda kuHarare izvi vari kutetera 100 400. Saka handifungi kuti zvingafamba zvakanaka. Amakwenzi vari kumaramba. Pose pose pamunouya pamwe pacho vanenge vakutoramba futi nemarandi. Saka ndorasa kuti mune mawesta mari. Plus dambudziko revasikana muZimbabwe mazuva ano vari kuti mukavapa mari vanhu vauya naye kwatiriso vakomana vavo votipa mari yayo mune mavapa. Saka ndorasa kuti munoita losi. Tsano munozotengesa DVD kana laptop kana phone. Kuno munhu achitenga DVD yangu achiri dii magetsi hakuna. Saka munhu anotenga DVD achauyisa paya kuzoshandisei. Nganichiti pamari yenyu yebhasi iyoyo dai matowedzera matumira maisola nebhatiri vakwanise kuti vachadhisewo foni vataure nemi. Ndai zvokuya zvomuda kuita zvikai ndana matadza kudzokera ndopazorora mizhanje yedu imwe yatei takachengetedza tichitiwo tongowaraigwaona ichinda mberi ndopatozona matema mizhanje wose uya mamwe nawo kudzimba dzenyu zvisina kunaka. Dzakata ndada kuya kuzotora mbenembe dzedu kuno dzemugurupu. Saka kuti mugurupu hativaone kuti vasikana vanhu vedu muno mugurupu dara ikoko kumhiri situtarana kuno kumhiri nai tongada kutouya